name is Bombshow. You're welcome to my It's Bombshow Television. Musha Musha Zurkopisa. If you're new here, don't forget to sign up. Please go subscribe and like also go share and go comment my videos. Let's get into each story of today. Right, ndisikakangana kutenda mafans eBombshow Television nesupport yamuri kutipa each and every day. Our channel is growing. Zvinodadisa guys. Ngazvirambe zvakadaro uye ngazviwedzere. Pane nyaya ndauya nayo ndisingadopedza nguva yanzi Mr. Handsome Robert Jr. smashed Harare best model Betha for money and refused to pay. Saka pane video riripo vachitange vari kuramba kubhadhara but doubt moneo and comment below kuti video iri mariona sei and vari kuramba here zveshuwa but pari kuratidza kuti pane umbowo hwakasiyana siyana even wemachatsi chaiwo avaitaura nemusikana uyu. I know to walk away, so walk away. Don't give a fuck. Please. Go away.